right, muri Zimbabwe a lot is going on. Panapa pangoita nyaya, this is just a small message to Vice President Constantino Chiwenga, but because I know kuti him and the other team they watch this channel, saka kaona munhu achinge asenda nyaya yake zvaarikuda kuti zvisvitswe, ini ndo pandangoitawo basa rangu semukomana mukuru, mwana anotumika wepachivhitivhiti. Ndakadari kakalevo rekuripota takunyeya baba nyaya dzevanhu tichipinda kuti chibva mangonzwa mega nyaya dzacho tichingoti bvo. Chiwenga message yake. Chiwenga, you have many people you support you in a serious support. Kana dai wanga wakaita zvinhu zvinovaka nyika from the beginning yeku yawakaita pana Mugabe. Una mashoko anokurudzira kuisa nyika mberi, una mashoko anokurudzira kubatana, una mashoko anovaka nyika, but anongoperera mumuromo mako, anotapira seshuga achinyungudikira mumuromo mako, asina gutsa ruzhinji, asina zvinovaka vanhu. Zvinovaka vanhu kana uchinge uchizviisa pamberi pavanhu zvoitwa sokudaro. Maakuzviona manje kuti kuri vanhu vari kusungwa, vari kumbunyikidziwa vasina mhosva dzavakapara. Maakuzviona nenyaya yekuti vanhu vanoreza mavoice and mozobatanidza mashoko wavo, maakumaisa mubrain dzenyu, dzeni moona kuti vanhu vakadai vari megadzirisa hono hwenyini.